Ndura kuti ndiite unpack nauye kuti 2017 is here. Yandakati Zimbabwe at crossroads and the way forward. Nezuro ndakanga ndichiposta on Facebook. Tichitaura nau yekuti ipai soko maputi avo. Ndaona makomrades angu andaishanda nao vandaiva nao musangano wezanu PF. Group re Varakashi, they were unleashed. Vakauya vakandita chibububububububu. Ndikaona my brother Mugwadi Wakanda statement as director. Issue ama threats. Yekuti the end will be tragic. Vamugwadi. Vakativo will be summoned. Ayo amkoma Mugwadi. Zanu PF haindisamoneka. And someone when is Zanu PF in. Because I'm a leader of a political party. Iwewe uri director we party yako. So party yako haindishevedzi kuti uyai kundisamona. Otherwise mukatoti ngationesane kwete kundisamona no. Simba iroro hamuna muri kuzvinyepera mukoma. But anyway, what I know is makaita meeting yekuti ndisungwe muchindibatanidzira kuna Jim kunaka muchiti zvakare musunge na Silvester Msengezi. So because you have a problem yekuita conflate the party and the state, we know that you have already given the police an instruction yekuti vatisunge. So inina handina kwandinotiza, handina kwandinoenda munyika muno handibudi because handina mhosva yandapara. Munongondisungazve. Mongoita sekuda kwenyu because nyika ino ndeyenyu. Yakabarwa nemi. Ndimi alpha and omega wenyika inoi. Munoita zvamunoda nemunhu wese. But ndoda kungoti ndikurangaridzei kuti amuna kusika nyika inoi ndeyaMwari. Nevanhu vari mairi ndevaMwari. Uye kudenga uku kuna Mwari. Itai zvamunoita asi muchiziva kuti kuna Mwari. Problem yamuri kuita ndeyekuti instead yekunzwa zvandiri kukuyambirai kuti zvikubatsirei mugadzirise pamunofanira kugadzirisa, you are being arrogant and want to abuse state institutions kuti mutidzivise vamwe zvatinoda kukuonesai. But hamusirimi vekutanga. Vamugabe vakazviita. Vatanga kutaura nhau yekuti after the dismissal yamai mujuru muna 2015 ndokubva vati tiri pane imwe National Youth Assembly. Ndokubva vati vamugabe kwaita Gamma Talks 2. Vakuda kutanga urongwa hwekuataka vaMnangagwa. Vamwe ndokubva taramba tikati aiwazve mhosva dzamai mujuru hadzisati dzapera. Dzamakati tivapomere kuti ndo zvavakanga vaita. Nyaya idzodzo musati madzipedza dzamakapomera vana mai mujuru vana Agoche nevamwe. Nhasi mavakuti kwaane Gamma Talks 2. But wakanga huri urongwa hwavo hwekuti vakanga vachingoda kuataka munhu wese wavanofungira kuti ane threat to his hold to power. So ndokubva taramba vamwe kuti tirwise vaMnangagwa. Because vamwe taiziva kuti vaMnangagwa was going to be the president. Vamwe takakurirawo kwatakakurira. Kwatakanamata Mwari vakatiitira unyasha. Vakatiudza urongwa hwaiuya. Tikaramba kuti hakuna zvakadaro. So we stood na vaMnangagwa. Ndikadzingwa mupati. Musi watakaenda na vaMnangagwa kuchechi kwandainamata kumasowe uku. It was on a Saturday. Sunday yacho G40 yakabva yainstructa mapurisa kuti musungei. Ndakabva ndasungwa. Monday yacho
kwanga kwatova ne vote of no confidence wiki iroro ndikabva ndasuspendwa pasina nguva ndokubva ndaexpeliwa mupati. Ndadzingwa mupati vamugabe takavataurira kuti Gushungo rodhi yamatora iyi haina kwainokusvitsai.